Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi mutasa. Zviitsa sande chokwadi. Ndokuti wange chokwadi. Ndikaipa chariswa nemhosva. Ndikanyeka ndikoraswa ngemhosva. Mwari arimbatsira wangu. Mwari ngandibatsire. Musikana ngagara ari pasi. Gara kupasi. Ana imbe. Pamusoro. Sungudza izwi. Pamusoro. Ndinotenda hangu. Kuuya kutaita mukati merinodare. Yaurisa imbuya Ndati ndinotenda hangu kuuya undaita mukati merinodare. Ndanga ndiri kushushikana mukati muupenyu wangu mukati mekurangarira mukati meumba yangu. Ndakanga ndakachengeta muzukuru wangu ndakagara naye. Mai wake wakafa sei ndine aine 5 years. Ndikasara ndikachengeta ndikagara naye. Asi ndakaona hangu pfungwa ndinoona kuti tata kuti kugara utakaita takadini takagara. Mwana kana kuchikora akadini akadzoka ake akagara pomba. Asi ndakazoti akazonitaura kuti mbuya ndine mukomana wangu. Mukomana wako ndibadatarisa. Mukomana wako ndine mukomana wangu ndani ebatawo. Ndikati mukomana wako ndakumba. Wakasvika kubva ndauya nemurume wake iyo. Ndakati Mwari ngabatsire. Pfungwa dzavo ndakandofanana. Ndakasangana kuti wadi oyani kwati udi mekorona kwaita. Ndakabvumirana nazvo. Wakasimuka akadini akabaenda kumba kwake. Uko akadini kwakabaenda korona. Zvakazondishamisa apo. Akagara. Vananga ane wana wake agara. Zvakazondishamisa ndizino samukuru wasvika. Samukuru wakusvika kwakaita. Akazi ndazi endesa munhu. Masiendesa munhu kwaitei? Kwazi iri uchafana. Hana kuti samukuru kana kuti save. Iwe zvichinji chaitika ichi ndakanyarara. Samukuru karoita kwenu. Iyo chaitika chini. Wakatara kuti mai mbuya chindari chiri pana kundaita. Ndadine. Pane varume uya kwatiri. Waindipfimba. Sanhingi nasanhingi iyo ndichaziva vanhu vakaita vana. Izvo vakanga vari kukuda. Hawana kuziva kuti unomba yako nemhuri yako. Sei vanhu vakadaro kubva kuti ndikona kupfimana nemwana wakadari. Zvareva kuti kudini. Ndakazwa kurwadziwa. Ndibva ndazwa aibva pakumba wakuchiuza. Ndiri kutishandiswa kubva dare kuti dare ravo endai kudare. Ndazwa kuti endai kudare. Iyi ndiyo chatsanangura ega warume akabatwa nawo. It's okay mbuya gara imba. Right. Mati mbuya. Imi makachengeta muzukuru. 5 years. Muchigara naye vaine 5 years. Muzukuru wenyu pane zvisina kunyasa kumira zvakanaka. Handizvo. Ndokubva atora nawo neshamwari yake. Wakangofana nawo kaitire kawo. Ndobva vanogara wese kuchirororana. Ndizvoka? Then wadaro muzukuru akachizodzoka. Samukuru akazodzoka nemuzukuru achiti ndadzosa muzukuru. Nenyaya yekuti muzukuru ane warume waakumupfimba vari kutotata naye ndizvo? Right. Saka muzukuru uyu warume awaruzi wangani wakatata naye? Uchamutaurira ndiyo ngozi warume. Oh. Right. Sumukako. Right. Taura nyaya yekuti izvo. Pana Samsori. Standiani. Yvonne. Samsori akadini Samsori? Samsori akauya aindodarika nerodi. Adarika nerodi dzaandidaidza. Andidaidza zvazi ndine pondo yangu yandinayo. Pandati inini ndine murume wangu wandinayo. Gaza Taurisa asina Samsori ndine pondo yangu. Handizi? Ndine pondo. Zvikazi iwo kati une murume? Inibva ndati ndine murume wangu. Vanditora bhazi zvikazi ndihambai mumabhanana. Pataenda mumabhanana muya. Taenda mumabhanana ndipo pakabva ndibata. Asanga asina chinhu hapana changa inacho. Akabva kupinza mumabhanana. Mubva matorana mese mumabhanana? Patarara tese mabhanana. Anga asina kupfeka? Akandokuita zvakadaro? Anga asina. Alright. Umwe wacho ndiani futi? Umwe wacho kwakuyasa iye hana kuyaba. Nozi ani? Umwe wacho anozi Caston Gunja hana kuyaba. Caston Gunja wakadini Caston Gunja? Caston Gunja futi akanibata futi yakandipa futi pondo. Akupa futi pondo? Vobva vadini? Vanibata futi mumabhanana. Vapinda nemumabhanana futi? Anga akapfeka here? Anga asina. Next umwe futi ndiani? Kwakuya Talent. Talent? Ndeopi Talent? Ush. Iye hapana chakandipa baba. Talent anga akapfeka here? Anga asina.
Umwe ndiani futi? Samsori. Samsori uripi? Awari hapa. Waivaita sei futi? Iye akandibata sapana hapana chakashandisa. Akandopinza kuti zvakadaro? Samsori hapana chakandipa. Asi aibva andoita futi asina kondo? Alright. Umwe ndiani futi? Futi baba wamebo. Uripi baba wamebo? Awari hapa. Wakadini baba wamebo? Baba wamebo akanipa kapu yeshuga. Kaupa kapu yeshuga? Umwe futi vachinomu. Akupai kapu yeshuga wobva adini? Wamwe wacho futi waripo. Asi wamwe wacho panapa. Sambari. Sambari uripi? Panapa. Akadini sambari? Sambari asa hapana futi chakandipa. Pakandibata kuduze nekumatakshop kwedu. Kuduze nekumatakshop? Akakupei hana? Hapana futi chakandipa. Akasenzesa chii? Akandoisa zvakadaro futi? Hapana futi changa nacho. Umwe ndiani futi? Na Rangana ifuti. Rangana yakanipa mapendi mairi. Rangana yakakupa mapendi mairi? Aivaita futi zvakadaro? Zvakadaro. Asi panapa. Hapo umwe ndiani futi? Baba Abani. Anawapera kana uchilipa. Abani futi. Na baba wanati futi. Baba wanati hapana futi chakandipa. Uri pano baba wanati. Hapana. Vanhu vese wanga uri kubvumirana nawe here kana kuti wanga uri kumanikidza? Wanga uri kutondimanikidza. Wanga uri kumanikidza iwe usingadi? Alright. Gara hako pasi. Right. Wakuru muda usumudza mukusumudza idzi mati? Pamusoro ichangamire. Yes. Dare rose. Ndingada kuti ini ndinoitwawo pardon ediwayo. Ndiyo muzukuru wambuya. Saka kuuya kwandaita kuwadetsera. Pamwe pacho vanokwanisa kusataura zvinhu zvizhinji nekuda kwekuti munhu asiri kuzwa zvakanaka. Alright. Sekuuya kwakaitwa muzukuru achisiyiwa nasamukuru nekutsanangurwa kwaakaitwa. Vachiti vachadzoka after 2 weeks. Chinzi chimboita sei? Chimbotaurai nemwana wenyu hapana dambudziko zvizhinji rakatsanangurwa. Kuzogara kwatakaita pasi tichinyatsokubvunzisisa nekuzodzokera kwatakaita 2 weeks kuna samukuru. Samukuru vakatipindura ivo vachiti kumusha kwaachabvumirwe nekuda kwezvinhu zvaakaita sei zvaakaita. Asi kubudikidza nekuda kwekuti hanzvadzi yedu iri apa iyi tine mapepa etinawo anoratidza ane pepa yako munhu ane mentally challenge sekuwirirana nekudanana kwawakaita nekurorana nemumwe wake. Saka ndo dambudziko rakasanganikwana naro kuzosvika adzoserwe mumusha, and of which mbuya vara apa havana muchengeti, tisi tinotopotawo tichingovaririkirawo apo neapo. Kudzokera kwaakaita mumusha mutoro futi kunawo ivo. Zvakasvika panzvimbo yokuti saka isusu ivo vochiita sei, vakati nyaya iyi ngatichite sei ichiende kumadzita redzimhosva, sezvo kunechi vakuru vanokwanisa kuzviita kutonga kuti nyaya igadzirisa. Ndo mamiriro akaita nyaya. Vamwe vacho vari kutsanangurwa kunzi vakamubata havapo, vamwe vacho havana kuuda, vamwe vacho ari kuvatya, anga achitotya nekutodoma nemazita. Saka kutaura kuti panga pane kuchikidzirana kuripo kuri kuitika kwekuti kunyange akanyadzokera futi munhu anenge achingotya futi zvakare. Iye hanzvadzi mwana wamainini. Saka zvakatanga rini? Kutaura kwake ari kuti hazvina mwaka zvatanga. Mizhinji yakati kuti pamusoro itanga ishi pamusoro imambo Uya yapa mbuya. Taurai mbuya. Pamusoro makorokota esari pano. Taurai. Inini ndini mbuya wacho, mai wemurume wacho.
ndakagara nemurora wangu. Murora wangu ndakagara naye zvakanaka, akaita vana vatatu ndinaye pasina dambudziko ba. Iri ari kutaura iri pamba pasina dambudziko. Ndikagara naye tikagara naye muna February ndimo makatanga manje ndozwa masoko angachipinda musevenzi angu akazi mbuya maunze muri kuti muchigara henyu murora wenyu uri kudini uri kudiwa udana nanhingi murora wangu ndaimubata ndikambuya pandoda kuzwa toda kuzwa kuti nyaya iyi chihure here kana kuti irepi. Inini sekuona kwangu ndakaona unenge chihure nekuti ndaimubata ndaibvunza murora wangu murora ndanzwa kuti imimi murudana nanhingi musi wekutanga ndichimubvunza wakandipindura kuti kwazi iwewe haundibvunzi vangoti hausimai wangu izwai mbuya kwataenda isusu kwatiri kuenda nekwamuri kuenda imimi zvakutosiyana. Imi mune zvenyu handisi isusu tiine zvatoda kunzwa because chekutanga chiri pamunhu ndeyekuti apa uyu munhu uyu pfungwa dzake hazina kumira zvakadii handizo. Saka tiri kuti isusu hatibvumidzi vanhu kutake advantage yechimiro chemunhu handizo. Saka pamwe pacho vamaitaura naye handizo murume wake pfungwa dzake dzakamirawo sei? Dzakada kundoendawo right. Vanhu vairi vakachuzana based on chimiro chani chawo. Tikuti kana pakadaro handizo hapafaniri kuva nemunhu manje ane pfungwa dzakati ngwengwengwe anopinda pakati because akuteka advantage yekuti uyo murume haana zvaanondiita uyu wacho haana zvaanondiita because haiti sei. Ndo zvatiri kuda kuti titsvage izvozvo kuti zvakamira sei. Vane mazita ataurwa ayo ndiwana ndimi uri kumese muri 3 sumukaiwo shamwa taura nyaya. Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Ndamira pamberi pedera ya mambo kutasa. Zvese sanda zvechokwadi. Izvi ndichataura ndezvechokwadi. Kemba charaswa nemozha. Charaswa nemozha. Mwari mbatsira wangu. Mwari mbatsira wangu. Sikisama kutsananga. Hatisa tumbo waste time. Unoziva here maya? Hongu ndikwamzi. Zita. Right. Zozi talent mutiza. Right. Talent mutiza. Unomuziva handiti. Zvataura issue here kuti makamborara mese. Hongu. Ihongu. Unoziva kuti mukadzi wemunhu. Right. Mina ndimbotaurwa. Ndura mbunzo. Wakarara naye wabvuma fine no problem. Hauna kuti wastira time. Wakarara naye zvishua. Asi unoziva here kuti mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu. Unoziva handiti. Saka wakarara naye sei uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Ndimbotaurwa. Nairipo kuti ndizoona naye. Waifamba nemukadzi wangu yayi. Zvekufamba nemukadzi wako hazvina basa. Waimboya bambo. Waiya yenyu. Nyaya yenyu bambo handi yekufamba nemukadzi kana kudini zvazodini. Nyaya ngeyekuti chiro chenyu bambo icho chakapinda muchisingabvumirwi ba. Mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu. Wakapinda uchiziva. Ende wakapinda uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Tiri kuti pawakapinda manga muri kuwirirana here kana kuti wakateka advantage? Tatuwirirana. Mamuri kuwirirana? Aura chigara kupasi. Saka yako mhosva yayo ina izvozvo izvo. Ndiye upombwe nemukadzi wemunhu. Bambo suka. Bambo. Baba. Maizwa zvenyaya iyi? Ndaizwa. Munaziva. Ndinaziva. Makarara nawo. Zita ndiani? Godfrey Mtizi. Right. Makarara naye zvishua. Right. Maizviziva here kuti mukadzi wemunhu? Maizviziva. Right. Makawirirana here kana kuti makamumanikidza? Makawirirana. Makawirirana. It's okay. Next bambo. Next. I'm sorry dada. Yes bambo. Ndiyo. Taura it is bambo. Ya ichokwadi. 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 Makawirirana here kana kuti hamuda kuwirirana? Makawirirana. Makawirirana. Right. Umwe ndiani futi garai pasi? Imi ndiani? Lawrence Chembe. Umwe futi ndiani? Umwe ndiani? Wasipo wangani? Ngawajorwe mazita. Wasipo ifo akasamonwa i1 but haana kuya.
mudzira mwacho masitaka aitoenza wacho kutse masita. Usipana kato ukatachora dzidukura. Right. Okay. So it means kuti nyaya yenyu varume mimi sumukai muri vatatu. Inini nyaya yendoda kutonga panapa. Inyaya yekuti makapomba nemukadzi wemunhu. Muchiziva kuti mukadzi wemunhu. Taking advantage yemental status yemunhu. Ndopane nyaya yenyu hombe yekuti you took advantage yemental status yemunhu. Nyaya idzo dziri two. Then yechi3 which is now criminal. Ndekuti uyu ari kuti pamakapinda mese hamuna kuwirirana naye maimumanikidza. Kana watomumanikidza yarepi. I'm sorry, mama. Ndinobvumirwa kutaura waye. Ende chinondirwadza varume 8 muri kupinda mese kana one akambopfeka kondom hapana. Meaning kuti kana mese imimi kana paine umwe wenyu ane chirwere mese muri 8 mane zvirwere mapera. Avo vakadzi wenyu kumba mapedza muri. 16. Unopinda nga muri pinda mdipi. Ngatimbozwe murume wacho. Ndiye murume wacho. Ada kutaura. Ngataura hake. Ada kutaura siyai ataure. Sungai taura. Right, zvatakuita varume. All right. Chandroti mirai musikana. Sumukai. Anduka musikana. Kasumuke. Iwe uri kutaura nemuromo wako handiti. Kuti ava vanhu vese ava vakarara newe wanga usikawirirani navo. Waikumanikidza. Ndizoka? Waikumanikidza. Saka kana waikumanikidza iwe usingadi, it means vanhu vese ava wane mhosva yekubata chibharo. Wakaita kamwe wese here wana. Umwe acho akaita ka3 ndopi? Ndiye akaita ka3. Saka uyu. Uyu akaita kamwe. Uyu akaita kamwe ko uyu. Uyu akaita ka3. Ka3 futi. Yes. Ko wamwe magunji wemataura azani. Custom gunji akaita kangani? Ka3 futi. Ka3 futi. Munoziva here kuti iri mhosva yerape i3 counts dzerape. Kana wakaita katatu it means une 3 counts dzerape. Asi mimi wanhu pachiwanhu hunhu makarasa hunhu seipo apa kuti varume munoisa kumira pamberi pana vedare nemobvuma zveshuwa uyu munhu ndakarara naye zveshuwa ndakarara naye knowing very well kuti condition yemunhu uyu ende mukadzi uyu condition yake haisiri right asi mukadzi wemunhu futi taking advantage of another person's misfortune. You take advantage of the husband, you take advantage of the wife. Shuwa ngati here kutata munhu usina condom. Wompa kapu yeshuka. Kapu yeshupa. Kurara nemunhu usina condom. Wompa pondo. Kuti solo muno akazere mese. Ndinaye. Mese muno akazere. Iyo ona mukadzi. Munaye. Imba. Munaye. Wari pano wakadzi. Saka
wakadzi wenyu pawazwa kuti muri kuuya kudare kunoku wati muri kuendera nyaya yei mawataura here kuti nyaya muri kuendera kunoku inyaya yechii patorinewo nyaya hombe patorinewo imwe nyaya hombe tikapawo kunoku tori nyaya futiko mati patorinewo nyaya hombe nevamai mba kuburikidza nenyaya iyi wana mai utonesana nemi because vari kuzviziyazvo kuti makazviita sekubvuma kwamaita hapana munhu akumanikidzai kuti bvumai kana kuti mataura hazveshuwa ndakapinda ndakapinda katatu uyu ndakapinda kairi uyu ndakapinda ka1 uyu ndakapinda ende uta kuti wese ava kubvura undopinda no condom nothing Changamira. Right, inini zvakaitika ndezvekuti wakambosiyana nemurume wacho. Lawrence Chembe. Wakambosiyana nemurume wacho. Pasiyana nemurume wacho ndipo pandakasangana. Ndosaka ndakaita ka1 bvandanzwa kuti akumurume wacho. Wakaita ka1 asati wakaita ka1 hauna kuwirirana naye. Atakawirirana. Unowirirana sei nemunhu ari kuti iwe uri kuenda kunorth yari kuenda kusouth. Chauri kuwirirana nemunhu yechi. You took advantage. Pamusoro Changamire. Maiziva status yemurume wacho, maiziva status yemukadzi. Pamusoro Changamire. Saka chaungoda kuwirirana naye iwewe, chaunomira pamberi pevanhu uchinda takawirirana. Ungada kuwirirana naye chii? Angasiri pamurume nasi. Saka wabada murore. Ana mukadzi bana. Saka wabada murore. Chokwadi. Saka nhasi ndo akarambwa nemurume wako uri murore iwo. Papa kunetsa. Ndati nhasi akarambwa nemurume murora kai. Makupinda wamwana. Indura mvunzo. Chokwadi ndogona mutora wangu ana baba. Changamire. Usati waste time ba. Ndikuda kutsvaka ka technical wainike kuda kunzenga nako. Amuchidanana. Hauna kudanana chapwa naye. Wakangomutora kovha wangoenda kuti kakuita zvoda kuita. Because knowing very well kuti ndikangosvika mubata maoko kuti uya kuna ndotera because hasimbozwa chisi kuitika. Wotosvika wotomuti rara, wotorara, wotopedza, wapedza. Unozwa unakirwa? Kokumba mabhurukwa mairi. Akweta anampachino. Anampachino bamambo. Mabhurukwa yawakaziva zvauri musidhora for 4. Koko pako uvura umira pamberi pauri ndakamba mabhurukwa mairi. Iwe wanga kwati mukadzi wake haguru murume wake haguru mutengera mabhurukwa. Ini nanatenga mabhurukwa. Kana iwe ufunga kwako iwe. Kuvura kotenga mabhurukwa iwe wakamira ipapo. Kokuisa muhomwe. Mabhurukwa muhomwe. Wamwe ari kuisa mari muhomwe uisa mabhurukwa muhomwe. Wamwe warume ari kuisa mari muhomwe. Iwe uri kuisa mapendi muhomwe. Ekona tikati mapendi tamuremekedza. Mabhurukwa. Anampachino bamambo. Denda ndini iwewe. Ndoda ndakaisa makondomu muhomwe instead of mabhurukwa. Ndo zvandakaita mambo. Uyo utaura kuti wakapinda usina chiro ba. Ndakapinda ndini. Mambo uyo utaura kwake tata aruyasa uziya ne shape yako ne size yake ne chi zvese unoziva. Kataurika ari kuti hasumbonyepa ba. Saka ndozozwa kuti yapinda ine condom. Iya ina. Undoti haziba. Yakatonditi pfeka. Akakuti ndiye kuti kupfeka. Iyo varekera kupfeka. Ndakapfeka. Ndakapfeka shu. Angasina baunyepa. Saka uda kuti bakuramba kwake. Ndamba ndini manje. Bora zvikuitika. Bora zvikuitika. Vari kutiramba. No. Ndosa ndataura warumeka. Uya sekuru. Anzani. Ndiani? Ndisekuru, muzukuru. Ndiani? Iyandazi mwana wa maini. Right. Zvandoda kuti muite ka. Tichakunyorera tsamba pana. Mwa maana tsamba iyo kumapurisa. Nasi. Dai phone yangu iri padhuze. Warume wangu asikafanira kumboenda umbaba. Atitizi kutouya kuno kutonzwisisa. Hawaifana kumboenda kupi? Kumba. Waifana kubva watobva pano nhasi. Wobva waenda. Wobva warota nyaya yawo. Yobva yatopinda mukoti nenda hakuna kwamunoenda ba. Endai mupedze nyaya yenyu. Because nyaya yemunhu uyo
you took advantage yemental status yemunhu ndokubva mamurepa, knowing very well kuti munhu andiri kurepa futi mukadzi wemunhu. Ende zvamunotoita zvirikuratidza kuti mamutotaurirana kuti aiwe ndapita tarowa. Pamusoro wachangamire ndingabvumirwa kutaura. Taura ndizvo. Yairi kuitika panapa Changamirika. Yairi Yairi kuitika panapa. Mwana uyu ari kutipiwa kuzi ramba itawo zvakati. Ramba ita zvakati. Zvinhu zvazvo angatotipiwa ipo pakuti ramba. Uyu wega ari kutipiwa kana kuti haasi kutipiwa. Hatisina basa nazvo because iwewe wataura zvecho ndakapinda katatu. Saka chinotoda kutipiwa chii? Ine ndati ini ndakaita. Asi handinoti katatu. Kana pamwe asi uyu ari kutaura kuti pawakaita hatina kuwirirana. Ndo pane nyaya. Patakaita ipapo ndo pananda kupindura kuti hatina kuwirirana. Ari kuzi Nyarara uyu ramba kuti hatina kuwirirana. Handizwa. Munhu anorizina. Anoandesera mukataura naye. Bati mukazi wemunhu kwa. Iwo ruti ari tipiwana. Atipiwana. Ipo pa kana mbuya. Mbuya unomutana. Asi ndiri kutaura. Zvinochinja nyaya yako ere zvakare. Mbuya uyu musiwe mabata munhu. Mbuya akanga ari kwe. Why uda kupinza mbuya mukati menyaya izvozvo? Musiwe matora munhu mukangonomumanikidza kuti aite zvomamuda kuti mbuya akanga ari kwe. Yakarara benzi. Changamire munhu tinomubata uyu. Muripo. Pamusoro Changamire. Umbabata benzi bomba kuti futi mbuya warishaisha kuchemera mwana wake makarara. Tinorwisana. Pana apa tinoto inaenda kumunaenda ujeri tatanga ndimi. Sure mama. Kushora kuti Changamire agoni kutonga imi makarara benzi. Pauti kwaubata mbuya wadaro izvo. Sorry, kusura Changamire. Sorry. Zawa yangu ile Changamire. Right, Isai. Yes. Kukumbira pamusoro Changamire nedare rose nemakurukota ese. Kukumbira kwangu. Sokuzuwa kwangu. Kunyangwe Bible shoko dzonyera Mwari rinotaura kuti chinhu chinodzosererwa mudzimai mukati memusha wawo kana akanga abatwa kana neupomu kana kuti zvadai so. Asi nekuda kweadvantage yaitika iyi mwana adzoka mumusha medu nekuda kwezvinhu zvaitika izvi tochizviitawo sei hakusiko kudawo kwake. Ndosaka tikutaura bambo. Ngwana ndoramba ndikutaura wedzi yekuti these people took advantage of the mental status yemusikana uyu. Asi chawakakanganwa, wakakangwana kuziva kuti uyu munhu anoona nekuziva. Handizvo? Anoona, anoziva, anozwa. Kuti wabare vana vavo vatatu nemurume uyu. It means waitoziva kuti yangu yakuenda kumubhedha. Kuti pabarwe munhu panofanira kuzai. Handizvo? Saka ndizvo ndototi vanhu vane mhosva mbiri dzakakura. Yekutanga irepi. Yekurara nemukadzi against your wish. Yechipiri ndeyekurara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi uyu akaroorwa. Ndonyaya dzahombe. Saka chamunofanira kutanga kuita varume kukliwa rape. Security. Varume mimi endai mugara apo, garai nevanhu apo, mungatora vakomana mahindira wawe. Musavaise henyu simbi. Ngavabvise bhutsu endai vaende vagara. Chiitai arrangement yekuti vakomana mapurisa auya. Vagara. Fona yangu pabhesi hapana pana bhepura. Fona bhepura auya watiro. Bhisa bambo. Zenyu takura endai nazo. Wambotanga wakliya kana wakliya nyaya dzavo dzerape tapedza nawo nyaya dzerape
wodzoka panapa toshuwa pamutongo yetu kupa wasipo wari kutoti watsvaka right. Chimwe chandandiri kukumbira futi ka chachi chekuti mbuya musikana uyu kawo ndinoda kuti anotestwe, ngaanotestwe nemurume wake, ngaanotestwe chirwere wakwanise kubatsirwa pachiri padhuze because varume avo kawo hatichazivi status handizvo. Saka vari 8 tikuwadai wese because right now musikana dai musikana anga ari kuti zveshuwa ndakadana nawo takarara tese ndichiwada taingovabhadharisa nyaya dzavo dzekuti wakarara nemukadzi wechii wakadana nemukadzi wemunhu, but now that vari kuti wakarara neni ndisingadi pava panisi handizvo. Saka ndiyo mbuya endai henyu apa momira pamusoro shumba mapurisa pachatoya wakutodhira even wada kutsvaga wamwe wari kuuya iwo wasina kuuya mapurisa ndo wakutotsvaga wani